This recording was brought to you by Church of Christ. Church of Christ. Ndinokukwazisai mose muzita raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. Tinoda kuve tinotenda Mwari zvikuru nenguva yatinayo mukati mezuva ranhasi, nguva yekuti tigone kuve tinovandudzwa neshoko raMwari. Panguva dzino dzekudeuka kwezuva tichasangana pachinyorwa chedu mubhuku razvakazarurwa Revelation chapter 5. Revelation chapter 5 tichaverenga verse 1 kusvika pavhesi ya 5. Revelation chapter 5 zvakazarurwa chapter 5 tichaverenga vhesi ya 1 kusvika pa5. Tinotenda tichaverenga kubhuku razvakazarurwa chapter 5, ndichaverenga vhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 5. Zvino ndakaona muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo, yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira nezwi guru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusino munhu kudenga napanyika kana nepasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru, zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kuverenga kana kutarira mairi. Zvino mumwe wavakuru wakati kwandiri, usachema hako, tarira shumba yorudzi rwaDhavhidhi, tarira shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nokusunungura nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo nekuti idzvene. Amen. Munguva ino, muchidimbu chenguva, tichada kuti tive tinokurukura pamusoro penhau yekuti Jesu ndiye mhinduro. Jesus is the answer. Nyaya yemhinduro, yeanswer, inyaya yakakosha zvikuru. Bvunzai vakanyora bvunzo manje manje, kana vanga vasina maansa vanokuudzai kuti zvanga zvakaoma. Asi kune vanga vaine maansa, vanga vakarerukirwa. Kunyangwe nekwavari kuenda kuchavarerukira futi, nekuti vane maanswers avanga vainawo. Mukati mekurarama kwatiri kuita, pane mubvunzo mukuru watakatarisana nawo mukati mehupenyu. Mubvunzo wekuti why am I here? Nemhaka yei ndiri panyika pano? Mubvunzo iwoyo unoda mhinduro. Dzimweni dzenguva mukati mekurarama kwatiri kuita, tiri kutsvaga mhinduro dzekuti tive tinonzwisisa kuti nemhaka yei tiri pano munzvimbo dzakasiyana siyana. Asi panguva ino tikuda kuti tingotaura pamusoro penhau yekuti Jesu ndiye mhinduro. Amen. Mukati mendima yatasvika pakuve tinoverenga kubhuku razvakazarurwa, indima yakanyorwa namupostori John, zvikuru sei akanangana nemasangano akanga ari muAsia, achinangana nekuedza kuvasimbisa
panguva yavanga vatarisana nekutambudzwa nekumanikidzwa. Tikatarisa muchapter 4 munotanga kutsanangurwa nezve the throne of God, chigaro choushe chaMwari, chinangwa chiri chekunatsoratidza simba neukuru hwaMwari. Patinozonopinda pachapter 5 pataverenga, tiri kunooneswa Mwari vakabata bhuku kana kuti a scroll pachirungu mukati meruoko rwavo rwerudyi. Mwari zvavanga vakabata that scroll, and that scroll was sealed with 7 seals. Bhuku razvakazarurwa dzimweni dzenguva ibhuku rinoshandisa mifananidzo, nekume kutaura pari kungonzi that scroll was sealed with 7 seals, pari kungotaurwa kunzi the scroll was completely sealed. Now zvadaro izvozvo tinozonzwa pavhesi ya2 pane ngirozi yakudanidzira kuti ndianiko ungagone kutora bhuku iyo nekubvisa zvisimbiso zviripo kuti dzimweni dzenguva zvakanyorwa ipapo zvigone kuverengeka. Nekume kutaura ndima yatasvika panguva yetinoverenga inongotiratidza nezveukuru hwaJesu Kristu. Nekuti patasvika panguva yetinoverenga ndima iyoyo, tasvika panguva yetinonzwa kuti hakuna mumwe wakawanikwa wakagona kuti atore bhuku iyoyo kunyange nekubvisa zvisimbiso zvanga zviripo kunze kwegwayana rakabayiwa. Panguva ino tichada kungobata zvinhu 2 chete, ndo zvandoda kubata. Patanga tiri kuBible study varume vanga vachikomplaina zvikanzi no vafundisi mharidzo dziri kuita diki, but sometimes dzikaita diki ndokuti zvibatike, dzikarebesa vanhu vanogona kukanganwa kana kukotsira, ndizvona here. Saka inini ndichaenderera mberi nekuti iite diki, ndiine chinangwa chekuti mubate zvinhu zviviri chete, ndo dzandoda kutaura. Takanangana nenhau yekuti Jesu ndiye mhinduro. Sei tichifanira kuve tinoenda kuna Jesu? Why should we turn only to Jesus? Chinhu chekutanga chandoda kuti tive tinobata, chandoda kuti tive tinonzwisisa, takatarisana nenhau yekuti Jesu ndiye mhinduro. Tiri mudingindira redu rekuti I am the way, the truth and the life, ndechekuti Jesus is the only one for the job. Jesu ndiye ega anogona kuita basa iri. Ndichazotsanangura hangu kuti ibasa ripi, handitika. Asi tiri kutaura nhau yekuti Jesu ndiye ega anokwanisa kuita basa iroro. Mukati medu mune vakuru kumabasa, ndizvona. Kana vachitsvaka munhu wavanoda kuti avaitire basa, ave mushandi wavo, vanonyora zvikodzerwa zvavanenge vachida kuti vakwanise kuwana munhu iye chaiye wakakodzera. Panouya maapplications, vanotanga kutarisa vachinanganidza nezvikodzerwa zvavakanyora pasi, vachiona kuti uyu anoita iroyo. Nekuti vanhu vane zvivindika, nemumwe asina 5 O levels anongoisawo CV yake, iye akatoona kare kuti pakanzi toda munhu ane 5 O levels. Asi varidzi vekambani vaakutarisa, ndo pavanenge vaakutarisa voti uyu haana 5 O levels vokanda uku, uyu haana experience vokanda uku, uyu akazodai vokanda uku, vozosvika pavanoti right. Saka mukati mendima yatasvika panguva yetinoverenga, mataurwa pamusoro pebhuku ranga rakabatwa muruoko rwaMwari. Dzimweni dzenguva bhuku ranga rakabatwa muruoko rwaMwari ivhangeri yanga yakanangana neruponeso rwemunhu. Ivhangeri iyoyo zvayanga yakanangana neruponeso rwemunhu, pakatsvakwa kuti ndianiko ungagone kuenda kunotora bhuku iyoyo nekubvisa zvisimbiso kuti munhu asvike panguva anopona.
ngirozi payakadaidzira, mukatarisa pavhesi ya2, pane izwi riripo rekunzi who is worthy. Naika, ndiani akakodzera, ndiani ane zvikodzerwa zvinoita kuti agone kuve anotora bhuku iyoyo, ndiani ane zvinobatika zvinoita kuti agone kuve anotora bhuku iyoyo. Tikatarisa Jesu Kristu Ishe wedu pavakararama pane rino pasi, vakararama vasina zvivi. Amen. Hakuna mumwe akagona kurarama pane rino pasi kana kufamba pane ino nyika akagona kurarama asina zvivi kunze kwa Ishe wedu Jesu Kristu. Ishe Jesu Kristu pavakafamba pane ino nyika, kana takuerenga bhuku ravaFiripi chapter 2 pavhesi ya15, tinoona kuti vakagona kufamba mukuzvininipisa pamberi paMwari kunyange kusvika parufu. Mundima yedu yataverenga kubhuku razvakazarurwa pavhesi ya3 panotaurwa chinhu chandinoda kuti ndive ndinobata. Ngirozi payakadaidzira ikati, ndianiko wakakodzera kuti ave anonotora bhuku. Shoko raMwari pavhesi ya3 rinobva ratitaurira, robva rati, and no one in heaven was able or was worthy. Ndoda kungotanga pe in heaven, handitika. Ngirozi iri kutsvaka kuti ndiani wakakodzera, ndianiko mhinduro angaunze ruponeso kuvanhu. Zvikanzi ngirozi payakanga ichitsvaka yakatangira kudenga, ndokutarisa mudenga, ndokutsvaga kuti mungawanikwa here akakodzera kuti ava anotora bhuku. Shoko raMwari ndobva rati, no one in heaven was found worthy. Kudenga hakuna kuwanikwa mumwe anga akakodzera kuti ava anonotora bhuku iyo. Ana Mikaeri variko, ndizvo nai. Ana Gabriero vari chinyi, variko. Asi still kudenga kwakashayikwa anga akakodzera kuti ava anonotora bhuku iyoyo. Ndiri kutaura kuti chinyiko pakati pedu pane vanonamata ngirozi, ndizvo naika. Asi kana takutarisa panapa tinoona kuti kana takutaura nyaya dzeruponeso, hama, ngirozi haina kukodzera. Kana tikaverenga kubhuku ravaEfeso chapter 6 I think verse 11, mupostori Paul achitaura achiti hatirwe nenyama neropa, anozotaura kuti tinorwa nemweya yemuchadenga, ndizvo naika. So iyoyo mweya yemuchadenga iyoyo yatinorwa nayo inoita seine simba, yakanga iripo pakanga pachitsvagwa akakodzera, asi yakawanikwa isingakwani. Zvanzi kudenga hakuna kuwanikwa akakodzera. Pandakanga ndichikura ndakanga ndichifarira, pane chimwe chinhu so chinonzi horoscope, makamhonzwa nezvacho, chaiwanzowanika mumamagazini. Tiri vembiri yakare kaizvi takaona maparade ama 2000 havamaziye maparade, handiti. Saka ndaiti ndikabata parade ndaifarira stiriki kuenda kunotarisa mahoroscope, handitika. Nhau dzemahoroscope inhau dzimweni dzenguva of reading the stars, ndizvo nai. Pandakanga ndichitarisa vanotaura, vanoita zveastrology, vanotaura ivo kuti hanzi ngirozi
masters, nyenyedzi dziri in the universe, handitika hanzi dzakawanda kudarika jecha renyika. Mapanzwisisa? Hanzi nyenyedzi dziri in the universe dzakawanda kudarika jecha renyika. Isusu patakanga tichikura kune vaiverenga izvozvo vachitiudza kuti ramangwana rako rinozovei, nekume kutaura vanhu vanobhilivha kuti there is power in the stars, handitika? But tiri kuti pakanga paakutsvagwa nezvenhau yeruponeso rwemunhu, hapana kuenda pakanonzi iyi nyenyedzi yakakodzera kuti iite basa iri, yakawanikwa isina kukodzera kunyange muuwandu hwadzo. So pakawanikwa pasina akakodzera in the heaven. Asi ngirozi haina kuneta. Tiri kutaura nhau yekuti Jesus is the answer, handitika? Tichibva taona isusu kuti nhau yanga iripo yakanga iri yekuvhurwa kwebhuku raitaura nezvekuponeswa kwemunhu, handitika? Ndobva panotsvagwa kuti ndiani wakakodzera angavhure bhuku iyoyo. Kwakatsvagwa kudenga, hakuna kuwanikwa akaita sei akakodzera. Masimba ese aripo akawanikwa asina kuita sei, asina kukodzera. Ngirozi dziripo dzakawanikwa dzisina kuita sei, dzisina kukodzera. Asi ngirozi yakanga ichitsvaka haina kuneta kana kupera simba, zvanzi yakaenda kunyika kuti inotsvaga kuti panyika pangawanikwe here akakodzera. Vhesi ya3 futi iyoyo yobva yati panyika futi hapana kuwanikwa akaita sei, akakodzera. Imi zvingaite here? Panyika shuwa pagoshaikwa akakodzera. Right now population yedu panyika it's estimated at about 8.2 billion people. Saka imimi muri kunditaurira kuti pa 8.2 billion people pakashaikwa kana mumwe chete akanzi auya anoita. Panyika panapa tine vanhu vane simba, ndizvona. We have got some very powerful men vari panyika pani. Vamwe vane simba rekupiwa nenyika dzavanotonga, vamwewo vane masimba avanoita sei, avanoshandisa. Ndakamboti ndichiticha ndambokutaurirai kuti tiri vemberi yakare. So zvatiri vemberi yakare tiri generation yematemporal teachers, vadiki vari kukura izvi nezvavazviziva izvo. But isusu pataikura taiti uchipedza form 4 kana form 6 usati wawana nzvimbo yekuenda mberi kwauri kuenda waimbonotsvaga temporal teaching. So ndakamboenda ku temporal teaching ku Mount Darwin. Ku Mount Darwin ku sorry kana paine weku Mount Darwin ari muno. But munogona futi kuzobvuma kuti vandiri kutaura ndezvechokwadi. Kune vanhu vane zvinhu zvavo. Kana tiri kutaura nyaya yezvinhu hatisi kutaura nyaya yemari, nhaika. Tiri kutaura nyaya yezvinhu zvavo. Saka ndichisvika ikoko chandakatanga kuudzwa ndechekunzi vanhu vekuno havamhoreswe muruoko. Zvikanzi nekuti ukamumhoresa muruoko kunogona kuendawo kekupedzisira. Hanzi nekuti pane chinhu chinofamba chinobva mahari chopinda mumuviri mako. Kana watomumhoresa unofanira kuramba wakamubata kusvika chadzokera. Kana chikasadzokera ukaenda nacho ndopa waperera. Tiri kutaura pamusoro pevanhu vane simba vari kurarama pane ino chinyi, pane ino nyika. Vanhu ivavo vainzi kana akagumburwa newe akakutsamwira kuti zvikuitire zvakanaka aifanira kukusvipa kuti pu ndakusvipa ndokuti urarame. Asi akamedza mate pairara pakutoimbwa. But zvakadaro vanhu ivavo varipo vachityisa vachiremera nyika, zvanzi izvoni vakaonekwa vasina kukodzera.
vanana ndunge varipo panyika ipa nesimba ravo rese, asi stivo vakaonekwa vasina kuita sei, vasina kukodzera. Maprofita edu atinodisisa, vatinoti kana zvarema tinobuda neusiku tomutarisa kuti mufundisi Chitanda havasi kundiona here, toverevedza kunoita zvatinoita, varipo vakaonekwa vasina kukodzera. Zvanzi panyika hapana kuwanikwa akaita sei, akakodzera. Asi ngirozi yakanga ichitsvaka kuti ndiani akakodzera. Saka shoko raMwari tichiverenga tichidzika nayo vhesi 3 yedu iyoyo, inoti izvoni ngirozi yakanotsvaka zvakare pasi penyika. Pasi penyika panotyisa. Shamwari yangu mufundisi Toperesu vanobva vati ATR, mukati mekufamba kwedu nekurarama kwedu tinotya vanhu vakafa nekuti tine belief yekuti vane simba ravainaro. Ndizvonai nezuro in the media makanga muine nyaya yevanhu vanga vachifukurura makuva vachinorasa mapfupa evanhu vachitengesa patsva makuva acho. Asi pane mumwe akanzi akazonozviisa ega kumapurisa akati inini wakomana zvinhu hazvina kunimirira zvakanaka. Ndozvatanga tichiita izvo nenhau yekuti pane zvaakasangana nazvo, pane zvaakaona, zvaakatenga kuti zvinhu izvi zviri kubva pane zvatanga tichiita. Asi nhau yatiri kutaura panapa tiri kuti pakange pachitsvagwa akakodzera, masimba iwayo epasi penyika evakafa aripo, akaonekwa asina kukodzera. Ezvinezvi pari kunetsa nyaya yemanjuzu. Ndo masimba epasi penyika kai. Vanhu vari kuita mweya yekunotsvaga. Hotoshamisika vana vedu vadiki ama 2000 vachifamba nenhekwe dzefodya vachifidha matwins nenhau yekuti vane simba ravari kuita sei, ravari kutsvaga. But zvanzi pakanga pachitsvagwa kuti ndianiko wakakodzera, kunyangwe nesimba iroro rakasvika rikatariswa, vene vesimba iroro madhimoni iwayo akatariswa akaonekwa kuti haana kukodzera. Ndanga ndichiverenga zvichitonzi mumadhimoni momo epasi papa hanzi anotori nemarengi. Handiti mumachechi mune maarchbishop, hanzi kumadhimoniwo kune maarchdemon, vanenge vachitungamirirawo mamwe madhimoni. But nesimba ravo rese iroro nekutonga kwaanoita mamwe madhimoni, paakanotariswa kuti akakodzera here, akaonekwa asina kukodzera. Tiri kungotaura nhau yekuti hama Jesu ndiye ega, ndiye ega, nekuti tsvakurudzo yakaitwa kuti paonekwe kuti pane mumwe here, ikabva kudenga ikauya panyika ikaenda kunyangwe nepasi penyika ikatarisa zvese. Zvanzi hakuna kana nemumwe chete akawanikwa. Muchiverenga vhesi 4 inotaura kuti Johani wakachema. Kuchema chaiko atoona kuti all hope is lost panapa, nekuti pashayikwa akakodzera kuti aende kunotora bhuku iyo.
ndo paunozonzwa pavhesi ya5 one of the elders akuti usacheme zvako, usacheme zvako. Hama yangu, dzimweni dzenguva wanga uchitsvaka minduro yawanga uchitsvaka mukati meupenyu, pane zviri kukunetsa, wafamba kwese, waedza kwese, uri kufunga kuti dzimweni dzenguva all hope is lost, asi mukati mezuva ranhasi shoko riri kuti usacheme zvako. Kune anonzi the Lion of Judah, bukira raDhavhidhi. Iyeye ndiye minduro yeruponeso rwako. Iyeye ndiye minduro yezvinhu zviri kukunetsa mukati meupenyu. Bhuku raJohn chapter 14 pavhesi ya6 ndo pane theme yedu ka. Ishe Jesu Kristu vanobva vataura vobva vati I am the way, the truth and the life. But pandiri kunyanyoda anoti no one comes to the Father except through me. Hakuna unouya kuna Baba kunze kwekwandiri. Munyika mune mabosi, anditika zvamuine mabosi ane masekretary. Masekretary rimwe rebasa rawo nderekuscreena kuti ndiani anoenda through kuna bosi kuti bosi vasatambisirwe nguva yavo. Asi pane dzimwe nguva dzekuti kana secretary achinetsa, inini ndogona kumujamba ndonolinkwa na boss direct, zvekuti kunyangwe na secretary paanoda kundibvunza mubvunzo anogona kuti ndichipinda apa boss vanenge vachibuda muofisi mavo vachitonditambira kuti mauya Mr. Shanda, come through, come through, come through. Ndezvepanyika izvi. But kana zvazvekumusoro kudenga, Ishe Jesu Kristu vari kuti hakuna, mapanzwisisa, hakuna anouya kuna Baba asina kuuya nechinyi, nepandiri. Ndosaka madekwana ano tiri kuti Jesu ndiye chinyi, ndiye minduro. Chiri kukunetsa mukati meupenyu pazuva ranhasi? Wamboedza here kuuya nacho kuna Jesu? Number two, ndati ndoda kungoti mubate zvinhu zviviri, handitika. Chekutanga tati Jesu is the only one for the job. Hakuna mumwe akawanikwa aine maqualifications akakodzera kuti aite basa iroro kunze kwa Jesu Kristu chete. Number two, Ishe Jesu Kristu ndiwo mudzikinuri wedu. Jesus, only Jesus is our Redeemer. Nhau yekuponeswa kwemunhu yanga isingangogonekwe kuti iitwe nemunhu wese wese. But Jesu akutsanangurwa pavhesi ya5 panonzi, and one of the elders said to me, weep no more, behold the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has conquered. Mamwe anoti has overcome. Kana pakutaurwa nyaya yekukunda, zvakureva kuti izoni pane opposition iripo, ndizonaika pane opposition iripo, but mukufamba kwakaita Kristu wakasvika panguva yekuti ava anokunda zvakatadzikwa nevamwe vese. Vesi ya 9 tiri kuna Revelation chapter 5 kwatiri, yobva yati you redeemed us by your blood. Jesu ndiye ega akapa upenyu hwake kuti iwewe uve unopona.
munyika yatiri kurarama, kana paine marituals arida kuitwa, unotonzi enda unotsvaga hangaiwa, ndizvo nai, unotonzi enda unotsvaga hangaiwa ichena uye nayo. Kana vari vanochekeresa vanhu, zvinotonzi tiri kuda mwana, kana tiri kuda mukadzi, kana tiri kuda murume wekuchekeresa. Hapana pekuti n'anga yacho inoti dambudziko rako ndariona rikuru, wanetseka hama yangu, nekuda kwekuti wanetseka ka, I am going to make myself a sacrifice kuti iwewe zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Makambosangana nen'anga yakadaro? Hakuna. Asi Jesu ndiye ega akagona kupa upenyu hwake kuti munhu apone. Ndosaka mukati mezuva ranhasi tiri kuti Jesus is the answer, nekuti ndiye ega akagona kupa upenyu hwake kuti munhu apone. Bhuku raJohn chapter 15 pavhesi ya 13 Yobva yati, there is no greater love than that Christ gave himself for us. Pane vanhu vakawanda vanoti vanotida, asi dzimweni dzenguva havatide, kana kuti havatide kusvika pachiyero chaKristu. Maiguru wangu mai Mandebvu, mukoma wangu vaMandebvu vanoti vanokudai, ndizvo naika. But dzimweni dzenguva kana tasvika pekuti tatizvoni munomuda here mukadzi uyu, mungade kupa upenyu hwenyu here kuti mukadzi arare, munogona kuwanzwa kuti aiwa ndichaigone. Asi Kristu wakatida nerudo runoshamisa kuti akapa upenyu hwake kuti tipone. Pachitsanangurwa pavhesi ya 5 panzi izvoni, Jesus he conquered, kana kuti he is an overcomer. In other words, Jesus, he has a track record of success. Apa shona ndo painozondiremera manja. Jesu ndiye ane nhoroondo yekukunda. Pane vamwe vanhu vane matrack record, but matrack record acho anenge ari efake mukati menyika yatiri kurarama ine. Was it yesterday or so, pane mumwe anga ari munews ainzi izvoni akanosubmita kuti aconteste kuita chairman weZIFA nefake O-level certificate. It's a fake track record. Anomuona anotofunga kuti this person ane a track record of success. Pamwe pakatoiswa ma-A, asi ma-A acho ndefake. Asi isusu tiri kuti Jesu akakunda. Fair. Genuine track record. Jesu ndiye anaye, haakundikani. Tikatarisa pavhesi ya 6 tiri kuna Revelation chapter 5, tinoona isusu kuti izvoni Jesu ndiye, rega ndiverenge vhesi ya 6. And between the throne and the 4 living creatures and among the elders, I saw a lamb standing as though it had been slain, with 7 horns and with 7 eyes, which are the 7 spirits of God sent out into all the earth. Now, ndambotsanangura ndichiti bhuku raRevelation rinoshandisa masymbols, handitika zvarinoshandisa masymbols pari kutaurwa nyaya dze7 eyes, it's just a complete vision, handitika pari kutaurwa nhau dze7 horns, it's just complete power, handitika. So panapapa Jesu ari kubuditswa ari gwayana
rakabayiwa. We know from the scriptures kuti Jesus is the lamb, handitika? But ane complete vision, anoona zvese zvinoitika, and ane complete authority. Kana tazodzoka kune mamwe scriptures atanga tichiverenga, Matthew chapter 28 verse 20, I think brother Swari did justice kunyaya iyo. So nekuda kwechimiro ichocho ndosaka isusu tiri kutaura tichiti Jesus is the what? The answer. Hama yangu, wambeka uchimhanya uchiedza zvese zvawanga uchiedza, uchibata zvese zvawanga uchibata, wadii wamboedza Jesu. Kwenga patinorifeyana kumadoctors handizvo zvatinoita ungwe, patinorifeyana kumadoctors handizvo zvatinoita kuti wadii wambonoona nyatanga, I think nyaya yako inosolveka, handiti? Ko tadiwo tambofeya mumwe munhu kuna Jesu, because pane mumwe munhu ari kutambudzika out there asiri kuziva kuti mhinduro yake ichabva kupi. Tadii tambomurifeyawo kuna Jesu. Zvambotaurwa namufundisi Suware kuti pane vamwe vanoziya vanorapa, pane vamwe vanoziya vane simba, handitika? But mukuziva kwenyu kwese ikoko, madii mambozivawo Jesu, kuti kana munhu achinge auya muti I know the right person for the job, zita rake anonzi Jesu. Dai Mwari vatibatsira mukufamba kwatiri kuita murwendo rwedu rwechikristu, kuti tigone kuziva nekunzwisisa kuti hakuna imwe mhinduro. Kana tikatsvaga imwe mhinduro ticharamba tichitsvaka kusvika nyika yaguma, asi hapana chatinowana. Asi mhinduro iripo imwe chete yatinoudzwa neshoko raMwari, ane simba ratinoona kubudikidza neshoko raMwari. Mhinduro iyoyo ndi Jesu. Mwari vatibatsire, varopafadze kuverengwa kweshoko ravo nekuti idzvene. Amen. Church of Christ.